Madoka chere mabuja tauya ano nhau dzanyasi musomuvhuro zuva rechigumino nhatu mwedzi uno wachiwabvu. Ipapa nyasi chamisanga ari pakati pawamwe vanhu waenda kopurura mhuri yoko akamupira nokusaikirwa kwagoita naiye revhurendi Harrison Kamupira aikiwa nyasi kumarinda iko kunoikiwa vanhu paWarren Hills. Areketa zvisvinu akati ewo mukuru uyu agobatanidza nyika neni ndiri kumirira kuti ndibatanidze nyika. Aatorinatsosekesa vazhinji achireketai kuti ewo waenda hawo mukuru wandisati ndapinda ndiwo munyama wandoitika basi, asi rekai tipemberere upenyu hwawo. Ichokwadi nyasi Monica Mutsvangwa anga ariko achitsvangwa aripo akagopuwawo nguva yekureketa abvuma pachena kuti kwai upenyu hwangu hwakaita kunyangarirwa hwendo huno kuno zvizhinji zviri kuitika. Ndipo unotoona kuti waribe kana rugare muzanu maomo. Kwai muzanu PF maita manyongori kureketa kuno nonyaya iri kuti kwai kuno vanhu vari kunyora matsamba padandemutande vachibva watumira kuti wari kuda kuti wapwere wamunangarwawo magwicho yaya agofefetiwe kuti chii chaizvo chavari kuita. Kwai mapepa ari kuburitsiwayo njomanyepo aripo aribe kunyoriwa nevakuru wezanu PF. Rekai tione kuti zvinoperera papi izvozvi, asi unobva watoona kuti pano zviri kuitika ipapo. Rekai tinoramba takandoringa. Christopher Mutsvangwa zvakumuhwadza manje kureketa kuno akanga mwaka kuti nguva iya paanga akasomiwa naMugabe agoreketa kuti zvinhu zvinofanira kuchinja nokudii. Paakazopinza munangarwayu akati paribe chinofanira kuchinja, zvinhu zvakanaka svede kuno svede yaakuzvimbirapo kare. Kureketa kuno akutochema-chemawo kutoti nyaya yomugwicho wache yakumuhwadza nekuti wana mutongi wari kuita zvokuti wakatobhadhawa kana kuti wakanyepiwa zvokuti wafanire kuita. Unobva waona kuti patinowanyepa kuti imi kuitai tusvinu zvinokunyangarirai izvi wanoita kunge tiri kutamba. Rekai tirambe takaringa hedu. Jacobo Mafume ipapa agoratidza pachena kuti haiwa pachiribe kana kuti kupikisa apa. Kwai naiye izvezvi hwendo huno kukanzuru takabvumirana kuti sarudzo dzakapfuura, saka taakutoita zvinhu zvokutoti vanhu zviite zvisvinu, zvinhu zvitekaire, basa ritekaire, zvokutoti ipapapa kana mugwagwa chaiyo iri kunhadziwa taakutoifarira kutoti mugwagwa dai yaramba ichinhadziwa nokutoti chakanaka wabuja. Mati mazvoona baibi. Kwaigorekai kuvhunza kana kuvhunduka kuti mbani ari kugadzira mugwagwayo, chenyu kungoonai mugwagwa wagadzirwa matopembera kuti mugwagwa wanaka. Mabuja, rekai tirambe takaringa kuona. Nyasi munangarwa pokare naGuveya pokare naKembo Tucaps Mohari wanga waripo muHarare wari kuita kuringa kuchinjiwa kwozita kuhotera yaMikiri kuti ichitande kunzi Hyatt Regency. Rekai tione ipapa. Wakomana munangarwa yuyu ehoi, rekai tirambe hedu takaringa, asi agoratidza pachena kuti ari kuramba achitoda zvokutotonga kuenda mberi chaiko, nokutoti ipapa anga ari kutoburika ari kuti imi munofanira kuita kuti zvinhu zvinake kuitira kuti inini ndirambe ndichizotonga nokutonga. Apa kumasvingo kwaburika vhidhiyo wapfana wari kuita zvokuimba chaizvo wachirova manja kuita kunge vanhu vari pabona mhanduwe wari kuti wamunangarwa wanofanira kuramba wandoripo. Rekai tirambe takaringa hedu. Apawo izvezvi kureketa kuno wanoringa zvinochikuita nematongerwo enyika wagoreketa kuti wakamirira kuti waone kuti Welshman Ncube achagodini, nokuti nguva mazuva mapfumbamwe acheka akuda kukuwa. Kaitione kuti achaipa munhu chere nguvayo kana kuti anobva andomutsa zvimwepo kare zvinoita kuti zviteke kugoitika. Ticharamba takaringa. Gwicho raiye Mutsvangwa Nevheri
kwai hanzi nevha ubudiba mujeri wendo huno hanzi achazobenuka pokare zuva re30 mwedzi uno kubva kuJericom. Ticharamba takaringa hedu maitiro avanenge vari kuita kuti ndoapi apa wonyika dzopasi rese wanoringa nezvewapwere woUNICEF wareketayo kutoti tiri kukumbira mari kuti tibatsire wapwere. Mari inoita mamirioni $7.5 $85 million pachirungu, tikone kugobatsira wapwere waringana nonzara hwendo huno munyika yeZimbabwe. Kaitione kuti wachaipuwa chere mariyo pokare kuti kana waipuwa inenge iriyo chikwereti chakaita sei, nekutoti dai wari vamwe waita kuti zviite zviri nanedi. Wanhu wakaita kunyangarirwa hwendo huno. Wanoita zvokuhwira kodzero dzevanhu vakaremara munyika wari kufara kureketa kuno nokuti hurumende yakaisa munhu wairi kuti ndiye ari kufanira kunge ari munhu anoringa nezvine chekuita naivo vanhu vakaremara. Kwai inonzi pachirungu Director for Disability Affairs. Tiri kumurera manje kuti zvisvino izvi dai atochingidzira manje oingidzira kutoti auye kuoringa warino vanhu vakaremara munyika kuti zvinhu zvitikaire zvino. Ipapa nyasi vanhu vakutosha nokuti kusungiwa kwagoita murairidzi uya anonyaya kunzi kwai wagochinja mari yokunze kuAmerica uchiseenzesa maziga asiriwo ari kufanira kuchinjiwa. Haya kuvhiringidza pachiri baari kuziva kuti tichakanaka chere kana kuti zvaita kunyangariwa kusvikira papi. Ticharamba hedu takandoringa asi pachapisa kupisa chaiko. Apawo kambani yokuimba kwai yagoisa anonzi Trevor Bernard kuti ndiye aite munhu agere hunde pakambanipo. Ticharamba takaringa kuti wanenge wachiita zvisvinu chere kana kuti kune kundori kutungana kombudzi kuku, tinenge tichiona tichizokunyepai pazvinenge zviri kuitika. Kwai mutumwa mawere dzinenge dzakutodambuka chaiko pfungwadzo kureketa kuno agoenda imo munyika yeSouth Africa agotoreketa kuti ndikuendesa hurumende kumatare nokutoti ndoda kuti waRamaphosa wareka kugopinda musarudzo kuitira kuti zvinhu zvakaitwa noZimbabwe hurumende zvitande zvanhadzisiwa nokudidi. Varume idi ona yawe unosaya kuti kohoko nai zviri kudando. Tikaidu tirambe takaringa kuona kwazvinoperera. Tikaringa mitambo yakatambiwa mugowera kusvikira nozuro. Green Fuero yakadzima magetsi kuZPC nokabodzi kwa0. Yadha ikajiwawo nokepekepe yafara ijerewo ZANU-PF nokabodzi kwa0. Bulawayo Chiefs yakandosikidzana naiyo Chicken Inn pariba akajara mumwe. Simba bhora yakaita atiri apa Ngezi Platinum ikagogwedzawo kabodzi. Highlanders Hailanga Boso yakajiwa 2-0 noFC Platinum. Warume ipapa zvakaita kuti ibva yatotadze kuramba iri pamusoro pozvikwata zvobhorazvo. Dynamos Dimbare noHerendaus zvakaita kabodzi unosaya kuti kohoko nayo wakomana makatadza kungogoedzawo chere kabodzi kana tiri chaito kuti mureke kugojiwa naiye benza yuyu. Tinonyarire piso nyika zvakaita kuoma chaiko. Apawo Manika Diamonds kwai yagojawo kubhikita Minerals nokabodzi kwa0. Wangeno Arenero Movers dzakandoita kabodzi. Apawo Tel 1 ikamwisiwa atiri noChegutu Pirates. Pakaita kuoma. Kwaino iwo wanoringana zvobhora kuno mumwe ainzi Tapiwa Kumbuyani kwai atisiya uyu kwai afuka rake rachegani rikaititi mweya wache uzorore murugare. Apa tikaringa dziri kuitika pasi rese pari kuti ipo muSouth Africa vanhu vari kuinga nezvakaitika iyo imba yakadhirikira iya. Vari kuwadziwa kwai hurumende iri kuramba iri kurekera kugoburitsa vanhu kuti ikone kuziva kuti chii chakanyatsa kuitikapo kare nokuti zvinombotekaira sei.
Regai tione ipapa kuti zvinodini. Apa waRamaphosa musi wechitatu wagonzi wachasaina zviri pamutemo kuita mutemo weNHI. Warume, regai tione. Yakafitira kuhwisiwa chaizvo zvisvinu. Tinoramba takandoringa. Apa zvikoro zvokukinya kwai zvavhurwa nyasi, asi zvimwe zviri bekuvhura, vamwe vari kundoti kuribe nzvimbo zvakawanda kuribe vanhu pokare nokuti pakaita kunyangariwa. Regai tigoringa kuona kwazvinenge zvichienda tinozokunyepai. Kambani yondege ipapa yoFly Emirates kwai yaita mabhirioni mana anozviuru mazana matanhatu zvomamiliyoni, 4.6 billion US dollars pachirungu, yomari yoprofit. Mabonja idi chakanaka wakomana, zvinoita kunakidza izvi. Kai tigoramba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda. Apawo izvezvi kureketa kuno kwai Melinda Gates anga ari mudzimai waBill Gates ati ndichazvidaba zvokuti ndipinde pamusangano wekambani itsva yavakagoita inonzi Gates Foundation. Kuno ipapa regai tigoona kuti zvinopera papi. Ati ndichazvidaba zvokuramba ndiri muMelinda Gates naBill Gates imomo. Ndichazvidaba kureketa kuti yeno mabuja tinenge takandoringa hedu kwazvinenge zvichienda. KuTunisia kwai kwasungiwa izvezvi mumwe mukuru anomumbiri seza kumagweta Sonia Dhamani kwai asungiwa ipapa zvokutoti vari kutoshira kuti kunokona kuita zvimwe zvimanyongori chaizvo. Hedu tirambe takazviringa kuti zvinoperera papi, asi tinenge tichindoziva kuti ndokupi kwazvinoperera. Tiri papoka mabuja, regai hedu tigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu mhandu weonawo.